Tinokuchingamidzai kuchirongwa Talking Farming. Zita rangu ndinoitwa Ushe Madzoro musoro bhangu. Sokuziva kworuzhinji, hurumende yakatendera kurimwa kwembanje mumatunhu akasiyana-siyana munyika zvinova zvakafadza varimi vazhinji. Nhasi pachirongwa tina mukoma Masimba mazvikokota munyaya dzembanje vari pano kuzotipira nyaya zvizere. Unotoona vamwe vachitogerwa zuda mabhucha, vamwe vachitoseka, wotonzwa vamwe vachitochema, uchitotoona kuti pamwe vanhu vacho vanenge vakatosiyana siyana. Unotonzwa vanhu vachitoita ruzha, vamwe vachitoita zvinhu zvekuti unotoshaya kuti vanhu vari kutombozvifambisa sei. Unototadza kutozvinzwisisa kutoti unotoona vanhu vanochitomhanya, vamwe vachitongoramba vakamira, utoshaya kuti zvese vanenge vachida kuti zvizoitwa sei. Vana makanika unoona vachitosangana mumwe chete kana hwindi, wotonzwa vakutoti ye ye, uchitoshaya kuti ah, zvinhu zvacho zviri kutombofamba sei. Utoona kuti vanhu vese vanotoshaya mumiririri anotovamirira kuita kuti pavanozodiscussa muparliament vanenge vachitodiscussa nenyaya dzenyu, ndopaunotoshamiswa kuti nyaya yacho yakatomira sei. Zvinhu zvacho hazvitombonzwisisiki. Vanotoshaya kuti vamwe vatoshaya dzimba, ototoshaya kutoti ah, zvakatombomira sei. Vamwe vanenge vadya makuseni, vamwe vanotoshandisa Vicks kana vachida kuti flu yavo iite kakudzikira, vatomboshaya kuti ah, vamwe vanotoshaya vatochera mimvura nemigodhi, otototi zvinhu zvacho zvombofamba sei. Vamwe vanzi vakwira mugomo ashaikwa. Zvinhu zvacho. Ruregerero masaisai namukoma Masimba anenge akanganisika. We'll be right back after the break.